Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kana kuri kunziwo kana uine spiritual encounter yako iyo yawakambosangana nayo, please come to my inbox so that tinge tichizoshare your own story on this platform. Zvimwe kuda zvinokwanisa kutobatsirawo umwe munhu. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 28 ekuberekwa, saka ndine friend yangu uyu iye she is just somewhere around 35. Handingazokuudzai makore ake chaiwo because I don't want her to know. Zvakaitika kwandiri inini nefriend yangu ndezvekudai, takatobva tose kumba bobo ndokubva tazosvikawo mumaoko amainini vake, the little sister to her mom. Takabva tatanga kuchengetwa paya mune zvakanaka. Saka pano umwe mudhara uyo akazotanga kundinyenga achiti ainge achindida. The guy manje ainge aine mukadzi, saka amainini vacho vakabva vazoti hazviite kuti unge uchidananwa. Amainini vacho vakazoti hazviite kuti unge uchidanana nemudhara uyu mukuru kwauri plus ane mukadzi, unokwanisa kuzourawa nemukadzi wacho. It is not a good thing. Iwe uchimirira mukomana wezera rako, at least kana mukomana zvake asina mukadzi. Vakawandisa vakomana izvezvi vari kutoda nezvako, saka just wait, be patient. Mukoma, munongozivawo kuti yemunoka kana ukatosvika muno unobva watotsvakirwa murume. Saka ivo amainini vacho ava vainge vachitotitsvakira varume tose tiri 2 because taitoona kutoti nemovement dzainge dzoitika padheni pacho painge pongogara paine mafesi anenge akangowanda, vanhu vachingouya nezvemagrosari vachiita competition yavo, and ivo amainini vaimboita katime kekuti vanenge vakangomudhura, so vaizoti kana maboys iri rikazouya rainge richitinyenga ndopavaibva vazotanga kusekerera, vobva vatanga kutengerwa tunonaka. Saka there was no way out. Apa basa rainge risingabatike zvekutamba. Taitombofamba tichitsvakawo mapiece job, but mapiece job aisabatika. Then zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazorongerwa, but munoona kuti kana vanhu vachida kungokuitira utsinye. So the guy that I started staying with, and pasina kana nguva nekupfurirwa ndakabva ndazonzi ndinge ndichibvisa family planning, ndikabva ndatozvariswa paya. Unoziva anonzi munhu wekuti tinoti irombe, ndakazvara nerombe mukomanashi, ndiye munhu wandakabva ndanyengerwa iyeye. The first thing that I hated about this guy, ainge aine rasta. Inini ndainge ndakatongozviudza kuti mutemo wangu handidi kuti ndinge ndichizodanana nemunhu ane rasta, ameno zvazvinongondiita. So saka ivo vakabva vazotanga kundinyengera. This guy aipota achiuya akabata tumagroceries because aishandawo kutauni each and every day, aipfuura nepamba akatotengerawo zvinhu zvokuti tinge tichizoshandisa tomorrow for breakfast, and aibva azosiyira amainini ava mari yekuti vange vachizotenga chisebo, but mari dzose idzodzo dzaingonyudzwa. Saka this guy akadyiwa mari yakawanda zvekuti by the end pandakazotanga kugara naye ndopandakazoona kuti ndosaka munhu uyu akazotoita zvekutondibata. Ndikangoti mukoma, ndakapinda murelationship naye nekutobatwa chibharo because the guy he had wasted so much money on me, apa ndisingatozvizivi kuti munhu uyu ari kutodyiwa. The time paakazonondibata chibharo, this was after anyepirwa naamainini ava kuti amai vangu kumusha vainge varwara, akanzi ambuya vako kumusha uko varwara, saka dai waita plan tatumidzira mari, and iwewe usaudza mukadzi wako uyu because handiti uri kuona kuti haasati ava kushanda, saka anokwanisa kuzoita stress. Ndokubva vaita sekunge vainge vataura nehama dzangu dzikati ivo vasazoudza inini, saka iye akabva angobhilivha ndokubva azobatisa amainini vaya mari, ndokubva vaenda paya vakabva vanotumidzira mari, but mari iyi haina kana kumbogara yakasvika mumaoko maamai vangu, amene kuti mari iyi yakatumidzirwa ichiendeswa kupi. But the guy akabva azongoti one day paakadarika nekumba akaita sezvaainge asingamboiti mazuva ose. On that day akadarika nekumba kwavo amainini ava, it was somewhere kuma 8 p.m. mukoma kunze kwainge kwatodoka, and mulocation imomo vanhu vainge vava kusatofamba, kwainge kwatoti zii.
then amainini vakazoti kwandiri ndinge ndichimuperekedza muchinda uyu. Apa vaitoziva zvavainge varonga kuti apa ndava kutonomanikidzwa bonde zvekare nekutonopinda mumarriage, vainge vava kusada nezvangu. Then ndakabva ndazoti kune friend yangu, best friend yangu, ndiperekedzewo sha because pakuzodzoka tinenge ndava kutya. Akabva ati fano kufambai, ndiri kuuya. Munhu ndiye munhu haana kana kuzombouya. Ndokubva uyo my first guy that I stayed with muno muSouth Africa, ndokubva ati handei mani, handei umbonoona kudheni kwako. Ndokubva ndangobvuma paya. Ndakazoti ndichisvika padheni pake munhu ndokubva angonditi ngatingopindai 2 minutes umboona kuti zvakamira sei. Ndichingonopinda mukoma door ndokubva ratokiwa. Munhu akabva atokanda makey nepahwindo akabva ati kunyange uchida kuenda hapasina kwekuenda nako because makey ndatokanda panze, tichazotobatsirwa nevanhu kana vazomuka mangwana. Apa door iri kuti ndirivhure raisavhurika because raiva nechisecurity door cheche chekuti unoita zvekubaya nechigunwe then pane chisimbi chinobva chaloka. Mukoma ndakazama zvose ndikati ndinorigwejenura door iri, akati ucharigwejenura nei because rinotoda kana spade kuti rigwejenuke. Mukoma ndakatsvaka maturusi ndikatoona kutoti munhu uyu ainge atoviga maturusi. Apa iye aita zvekuvaka apa achisvuta mbanje. Ndakabhoyekana sei mukoma. Munhu akazoti ngatichivatei, ndokubva ndati ndichavata zvangu pasi but mukoma ndakazongobatwa zvehasha ndokubva ndatonzi pambedha, ndokubva ndatorarwa neni paya. Akanditi iwe haungandinyimi nekuti hausi mhandara zveiwe, handiti wakambopinda marelationship before, saka wai uri kundinyima. Ndokutorarwa kwandakaitwa. Akabva atoti iwewe hausina kwauchaenda. Saka ndakangopinda mumarriage yacho ndiine that bitterness yekuti munhu uyu handimudi but ndatongomanikidzwa nekuda kwemasituations. Ndakabva ndangozvigamuchira ndikati ndokwainge kuri kuronga kwaMwari, but munongozivawo kuti vanhu kana mugere in that same location munozongopedzisira madhumana chete. Saka neimwe weekend ndainge ndichitoenda zvangu kutown apa kwainge kusina makombi. Ndokubva ndazosangana naye mundara uyu akandibvunza kuti ndainge ndichiendepi. Ndikati kutown. Akati manje kombi uchaiwana here? Ndikati meno ndikaishaya ndichangodzokera kumba. Akabva ati pinda mumotikari. Ndokubva ndapinda hangu motikari paya. Akati he was willing to take me to town. Mukuzonofamba tichitaura akabva ati but iwe paukauya kuno wainge wakasimba, indava uri kuonda kudai. Ndikabva ndangomuudzawo situation yangu. Iyi mundara uyu akarwadziwa mukoma. Akabva ati ini handina kana kutombozviziva kuti this is what is going on. Ndokubva andiudza zvose zvakaitika, kuti iye ainge audzwa namainini vaya kuti inini ndaiva hure ende ndaitomboita zvekukechesa pandainge ndiri kubhawa. Zvekare ndainge ndichidanana naRasta. Apa naRasta ava mukoma tainge tisati tatombotanga kugara apa inini naRasta vaya painge pasitomborina rudo zvachose. Ndakarwadziwa, iyewo akarwadziwa. Akabva ati anyway maybe in the future there is something that is going to happen between us, but I never believed him because ndainge ndisisina kana tarisiro. Ndakabva ndazomitiswa mukoma, ndokubva ndazozvara mwana wangu. So many years past, friend yangu inini nefriend yangu takangoramba tiri the best of best friends. Ndiine access wo yekuenda pamba pake, but chakazotanga kunditora mwoyo wangu ndechekuti ndaiti kana ndikaenda kunomushanyira pamba pake uyu mundara uyu manje aibva atanga kunditarisa neziso riya rekuti anondichiva. Ende taiti paya kana friend yangu ikambobuda matinenge tigere muya yotisiya tiri 2, mundara uyo aibva tanga kana kundisendera makisi aya emumhepo. Ndobva ndamutumidzirawo back kuzonosvika achindiudza kuti iwewe neni hatifi takarambana kunyange zvikanzi kwauyei. Ndikabva ndati zvakatoramba, iwe wakatozvara nefriend yangu, iniwo ndakatozvariswawo nerombe rangu. Akabva anditi ndinoda kuti unge uchimuramba muchinda wako. Ndokuzorambana kwandakazoita naRasta vaya ndikatanga kugara ndega. Zvino mukoma paakazotanga kundichengeta, iniwo godo neshanje ndainge ndorwa godo neshanje kune friend yangu because ndainge ndava kutoona semunhu akanditorera murume. Ndainge ndotozviudza kuti I want to take my husband back, but ndainge ndichishaya nzira manje dzekuti ndoita sei kuti ndinge ndichihwina my husband back. Mukoma nemurume uyu takaita nguva refu tisati tasangana pabonde. Zonosvika one day pandakangovati uyaika kumba, pane zvandikuda kukuudzai. Kana neni mukoma ndainge ndava kunzwa kuti iko zvino zvindasakara manje nenhomba
yekuda murume ndokubva auya paya ndikavaudza kuti zvino munofungidzira kuti ndichasvikepi kana muchingondichengeta, munoti iyo inodya porridge here kana sadza. Ndokubva tazosika bonde paya, aiwa takafara, and we saw kuti we were like a match that was made in heaven. Ndino nebest friend yangu takangoramba tichingowirirana, saka inini ndainge ndiine access kufoni yake. Mukoma kana Mwari vachida kungokurakidza so way out. Nerimwe zuva akati auya kumba kwangu, tainge takatogara paya, saka pane zvandainge ndichida neshare it. Ndikabva ndamukumbira kuti ndinge ndichitumidzira zvinhu zviya neshare it. Ndakazoti ndaenda kugallery, I think kuti mavideos awa ainge akamahwandisa somewhere, but akabva aburitswa neshare it. Wanikwe Efriend yangu ichitotambisa sikarudzi yayo. Iyi mukoma ndakabva ndada kuseka paya, ndichida kubvunza kuti ko iyi ndeipi, ko iyi nhai shamwari, but ndakabva ndangoti zii, ndokubva ndakasika paya, ndikabva ndangomaka folder rose iro rainge riine mavideos aya awo Akashama achizviita bonde ari ega nemapictures zvekare. Ndokubva ndatumidzira kufoni kwangu, ndikabva ndakasika kuexita share it iya. Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndaclear maapplication zviya zvekuti munhu asazoona kuti ndainge ndashandisa maapplications api neapi. Munhu ndokubva agamuchira foni yake paya, apo tainge tichitoona movie redu ratainge tichiona. Ndakamachengeta mapictures awa kuzotosvika ndava kutozvibvunza kuti but ndiri kumadiko mapictures awa nemavideo. Ndopa ndakazongopindwa nemweya wekuti rekedzai ndinge ndichienda kunotora sim card. Inguva iya yekuti waikwanisa kuita kana ma-GB 2-3 mufoni. Ndokubva ndangoenda pamakula ndikabva ndatenga rimwe sim card, ndikabva ndaisa sim card riya mufoni, ndokubva ndatobayirira imwe GB ndikatoregister. Apa ndainge ndagara ndiine mamwe malink, ndikabva ndazvitumidzira malinks angu emamwe magroup akangosiyana siyana edating nei. Ndaingoziva kuti kana ndikangotumidzira chete picture manudzu awa mugroup 1 zvinotoreva kutoti vanhu vachazomaona vanenge vakawanda. Ndakazojoina magroups aya ndaingokanda kudai, ndikapinda mugroup iri ndobva ndakanda manudzu aya nevidheo riya achizvitambisa sikarudzi yake. Ndobva ndapinda zvekare mune rimwe group akuzonosvika mavideos awa atanga kufamba. Mavideos awa mukoma ndakazofara pandakazoona manje vanhu paFacebook vongotegana vamwe vachiti hii zvaari munhu wekuziva nhaimi. Iye mukoma akati angonzwa kuti ndo zvainge zviriko kuFacebook, akabva andifonera achichema akati ndinokumbira kuti unondichekera because inini ndinotya kuti kana ndikaendako maybe ndinokwanisa kutoona kutoti kana hama dzangu dzepedyo even my in-laws vakatoona mavideos angu awa. Ndakaenda kuya ndikabva ndamuitira mascreenshot, but ndakatsvaka macomments aya ekuti airwadza, macomments ekuti kunyange iye anyatsokuzvidhauta. Ndokubva ndamutumidzira mascreenshots aya murume wacho womukoma. Ndakazomuti komanzwa here yatakaitirwa naamai guru, ko amai guru zvavachatiurayisa nechirwere. Munoona zviya zvandaikuudzai kuti inini hangu zvebarika handizvidi, but mukandimanikidza. But inini kana ndikangoita chirwere, zivai kuti chirwere chacho chinenge chaudzwa mumba naivo amai guru. Apa ndainge ndichibvira friend yangu, then iye akabva azoti ko chii chaitika. Ndikabva ndati nyaya yacho haitombodi pafoni, uyai kuno please, uyai kuno. Munhu akazoti achibva kutauni ndokubva apfuura nekumba kwangu, akasvika pamba ndisina kupfeka mamini angu ose aya andinosimupfekera. Ndainge ndakanyatsomusungira dhuku Zambia. Apa ndainge ndanyatsokumugadzirirawo chikafu, mvura yekugeza. Achingonopinda mumba ndikati pindai mudhishi mugeze, ndokubva ageza paya. Munhu ndokupukutiwa akazodzwa mafuta, ndokubva azopfugamirwa mukoma achidhishiwa ega. Ndakamuona achikosorera achigutsurira musoro achiti I was right about you and you make me happy. Ndakabva ndazoti paya pavainge vodya ndakanyatsokutaimira vachikanda magobhora, ndikabva ndangoisa foni yangu pamberi pavo ndokubva ndaplaya video remukadzi wacho. Mukoma munhu akaita sekunge achakachidzwa nemusova wesadza uyo waainge akanda mumuromo, akati what is the hell is this? Ndikabva ndati ndozvirimoka mumastreets, koma ngamusati masangana nazvo. Mukoma munhu akabva aridza tsamwa, akabva ati ko iwe wazviwanepi? Ndokubva ndamhanya ndikaenda kuFacebook ndikati ndokwandazviwana uku. Ndikabva ndangojoinawo link rimwe, ndikabva ndadownloada video racho ndichida kukurakidzai kuti tarirai muone zviri kuitwa naamai guru. Zviya zvandaikuudzai mazvionaka, munhu wenyu uyu achatiwinzira AIDS because
iye anonyanyisa kumhanya. Munhu haana kana kuzombopedza kudya sadza. Vakazoti vasimuka vava kuda kubuda mumba, ndokubva ndamhanya vasati vabuda door, ndikabva ndavahaga, ndikabva ndati daddy promise me one thing. Akati chi? Ndikabva ndati please musanouraya munhu, because tarirai muone kuti izvozvi pamwe ndatova nepamuviri, because from that time kubva zvatakatanga kuita bonde pasina dziviriro, pane zvandava kungonzwa mudumbu mangu apa. Ndaitaura ndichiyemerera, ndakaisa musoro parutivi, ndichita sekunge munhu akasuwa. Then ivo vakabva vati do not worry, all that I am going to do is to kick her out of my house. Vakangoti vachingonobuda ndichingonzwa motikari ichinzi vrum ichirevhewa, ndikabva ndatanga kudya joy mukoma, ndikabva ndatanga kujamba jamba nemufaro. Vakabva vazondifonera vakanditi munhu wako ati ari kuuya ikoko, because haana kumwe kwekuti angakwanisa kuenda. Ndikabva ndati bo ngaauye. Vakabva vati please make sure kuti relationship yedu haizozivikanwe nekuti anozotonditorera advantage. I do not want anything to do with her. Ndokubva auya paya takagara mukoma I think for about 1 month and something, kuzonosvika achizowana basa akabva azotanga kugara kustay in. Nemurume takazosara tava papati. Ndikabva ndakumbira murume kuti ange achichinja workshop yake, ndokubva azowana nzvimbo mutown uko kwaine workshop yake nazvino. Apa inini ndigerewo mutown mukoma, aiwa chirungu chaicho. This is my own confession. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, hanzi chirungu chaicho. Hey, pakaipa ameno kuti munobvumirana navo here kuti chirungu kana kuti zvine kautsinye mukati zvavakaita.